nguva yekuchuna Mubhandithi pickpocket kana veshoplifti hazvina basa kunorova rikisheti ndimachuna Mubhandithi ndipeva nguva yekuchuna Mubhandithi pickpocket kana veshoplifti hazvina basa Nasi tirimo maximum security prison and tina banditi butis vachange vachitiudza izvo zvavanofunga nemagariro avari kuita muno. Banditi butis makasimbe tiripo makadiwo ndoda kutongoto makadi ikoko kuno vari kutiono kudzima vari panze. Mungade kuti chitanzwa iti mune zvakawanda zvamunoda kutorera muri kunza uko mungade kuti dambudziko ritongori moga inyaya yemuriwo miriwo yanetsa kuno ndosaka muri kuzongoonawo zvirongoitika zvamuri kuzongongowo ikoko kupesana kwevanhu neutsva inyaya yedambudziko remuriwo ndandoda kutongotowo iri dambudziko kwairi harisiri ngori redu isusu vemukati chete kuno kumukati kana kunzo iko kana kuno vanhu vakatofunda kumayunivhesiti ndongoona kuti hanzi vari kutongoshushikanawo nazvo nditonzwa kuti hanzi kune yunivhesiti yatombonzi vanhu vaendewo kudzimba saka tatongokumbirawo kana kuti hurumende kana vanoona nezvematongerwo enyika vakateerera ongoti kuno kumbovharwawo kana kwesvondo tomboendawo kudzimba kusvika dambudziko remuriwo ragadziriswa tozongodzokawo zvedu. Manje zvino Banditi kuti ndingada kuti muudze vari kudzimba kuti kana kuri kuti mabuda zve1 week iyoyo chii chamukaitawo pa1 week chingave nemutsindo. Ndandikuti ungoto zvimwe kana tikati fanike nguva inguva yefodya kaka kuvarimo vari kuuya nefodya tinongoyo kumabhiro iko kuti ingoitawo tumaactivity twatogona ungoitawo ikoko ndokutorinawo mabasa edu nekuti especially inini zvangu tisandawoyo muno mukati taitomboona nezvekuisira vanhu masongs mumamemory card avo kana mumafoni ndo zvandingatongotaurawo kuti ndizvo. Tisati tavharisa chirongwa mungade kuti chii kune ava vari kunze? Ino vari kunze ndikutongoti ngovakurudzirawo ngoti omana musapare mhosvo kana kuti asei. Veruzhinji vari kunze uko ungade kuvaudza kuti chii mashoko ako ekurudziro? Ndingoda ungoto zvasiyana nelast time pamakamboti shanyirowo imimi ndandoda kutongoto kuri kutopera panonaka pari kuita pachipera saka ndikuti ungoto dai mukangozvibatawo muri kunze ukoko mungotizanawo nemhosva kana turi tuvana tudiki vanobata vana zvibharo siyanai nazvo zvinhu zvakashata. Zvichemo zvamukava nazvo zvichemo zvipi zvamungada kuti zvizikanwe nemuri kunze? Taitori kungokumbira kuti ngotodai kuti madziro edu akamboplastwawo panyowani kana tikapenderwo nemapendo ari right sezvamurungonoona iwo tatotokumbirisawo kana makambani anenge ana nachipenzi vakamboiwo vakambopendawo majeri kuno tingafarwo chaizvo. Vateereri kuti muBanditi butis vari kuziva zvese zviri kuitika kunze nemukati uye vanga varipo pane zvakaitika. Back to the studio, don't touch that dial. Hamfanami wasimbisa waenda nenyika ndingona odenda kutambira Pacific ndiri kupisa mpana ndiri kupisa Pacific is stove. Yes. I think it's ingawakura vanhu chikitawo mustraight omboita zvekunamata kupfeka kemenzi mara nokufenekera murima semwedzi mukomandete siya zviende aya madrugs achaita mupenge uyavuka